Mego mama. Mamuka sei. Namuka. Serengeti tume mwanao ya Dawu ya muri kudzida. Uyai. Mamuka sei. Tamuka mamuka. Imari Mego. 100 ngoni. Saka pa 500 yandina ndondora 5. Yoro ibeko. Mego dzenyiti. Mano ngapasha matema kuti. Tatema wamuti. Tobadire. Abana basera. Ayo ayo zvino imbomira zvobase. Watora mari beki. Ndatsoma kuchikwama. Aya, misa kwa muno kwene. Mego. Misa Mego. Mira. Ngawapa 500 bonja. Ibi ndani. Ndani kulikira zvinhu utoziva iwa kanuma. Mazvinzwa, ndani kulikira zvinhu Tiwerenge. erenga imari yenyu tona. Akochiza zvipano. Ndati erenga imari yenyu, mai webeko imi. Erenga imari yenyu. Iyi. Zvekubvunza kuti chii chapakabata ichi? Chii ichi chiri pakati? Ati maverenga. Maverenga wani. Iwe unoerenga kwanawa? Sorry yenyu mama. Unoerenga? Wasikana? Wasikana? Sadaro pai. Aiwa kana mungatori bhikire sei? $10 mai wayepo. Apa ndotozviona. Aiwa, mira zvose muri kuerenga mazuva sei kuti kana yanga isina kukwana. Yakati uri pakati mama woona ipa tawerenga pa yaka. Nangisa mune kutsotsi wasikana. Mune kutsotsi mai mwana aika kutsotsi wenyu kana. Zvose izvozvo mai matotora dhishi ratorengera. Aiwa kana dhishi rakai. Wakomana, kunzai dhishi kani gogo.